mandinzwa, asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose. Asi ndakazvireva nokuda kwevazhinji vakandikomba kuti makandituma. Wakati areva izvozvo, akadanidzira nenzwi guru akati, Razaro, buda! Wakanga afa akabuda, akapombwa makumbo namaoko nemicheka yebwiro, nechiso chake chakapombwa nomucheka. Jesu akati kwavari, mumusunungurei aende. Naizvozvo vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuna Maria vakati vaona zvaaita, vakatenda kwaari. Asi vamwe vavo vakaenda vakandoudza vaFarisi zvakaitwa naJesu. Naizvozvo vaprista vakuru navaFarisi vakaunganidza makurukota vakati, todiniko? Nokuti uyu unoita zviratidzo zvizhinji. Kana tikamurega achidaro, vanhu vose vachatenda kwaari, navaRoma vachauya vakatitorera nzvimbo yedu norudzi rwedu. Zvino mumwe wavo, Kayafasi, wakanga ari muprista mukuru gore iro, akati kwavari, hamuzi chinhu imi, uye hamurangariri kuti zviri nani kwamuri kuti munhu mumwe afire vanhu, rudzi rwose rurege kufa. Haana kureva izvozvo pachake, asi zvaakanga ari muprista mukuru gore iro, wakaprofita kuti vaifanira kufira rudzi. Rusati ruri rudzi rwoga, asi kuti aunganidze pamwe chete vana vaMwari vakapararira. Zvino kubva pazuva iro vakarangana kuti vamuuraye. Naizvozvo Jesu haana kuzofamba pachena pakati pavaJudha, asi wakabvapo akaenda kunyika iri pedyo nerenje, kuguta rainzi Efraimu, akagarapo navadzidzi vake. Zvino Paseka yavaJudha yakanga yava pedyo. Vazhinji venyika vakakwira Jerusarema Paseka isati yasvika kuti vazvinatse. Zvino vakatsvaka Jesu vakatsaurana vamire mutemberi vachiti, munoti kudiniko? Munoti haangauyi kumutambo here? Zvino vaprista vakuru navaFarisi vakanga varayira kuti ani nani kana achiziva kwaari avazivise kuti vandomubata. Chapter 12. Zvino mazuva matanhatu Paseka ichigere kusvika, Jesu akasvika Bhetania. Lazaro wakadeya kumutswa naJesu kuvakafa. Vakamuitirapo chirayiro. Marita akavashandira, naRazaro wakanga ari mumwe wavakanga vagere naye pakudya. Zvino Maria akatora paundi yamafuta enardo, mutengo mukuru, akazodza tsoka dzaJesu, akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Imba ikazadzwa nokunhuhwira kwamafuta. Ipapo mumwe wavadzidzi vake, Judhasi Iskarioti, wakanga achazomupandukira, akati, mafuta awa akaregereko kutengeswa nemadhinari 300 akapiwa varombo? Asi haana kureva izvozvo kuri kuti wakarangarira varombo, asi nokuti waiva mbavha, waigara nechikwama achisiba zvaiswamo. Asi Jesu akati, muregei azvichengetere zuva rokuvigwa kwangu. Nokuti varombo munavo nguva dzose, asi ini hamuneni nguva dzose. Zvino vanhu vazhinji vokuvaJudha vakanzwa kuti uripo, vakauya, asi havana kuuya nokuda kwaJesu bedzi, asi kuti vaonewo waakanga amutsa kuvakafa. Asi vaprista vakuru vakarangana kuti vauraye naRazarowo, nokuti nokuda kwake vaJudha vazhinji vakanga vachibva kwavari vachitenda kuna Jesu. Zvino ava mangwana, vanhu vazhinji vakanga vauya kumutambo vakati vanzwa kuti Jesu ouya Jerusarema, vakatora mashizha emichindwe vakabuda kundomuchingamidza, vakadanidza, Hosana, ngaarumbidzwe unouya muzita raShe, mambo waIsraeri. Jesu akati awana mwana wembongoro akagara pamusoro payo, sezvazvakanyorwa zvichinzi, usatya mukunda weSioni, tarira mambo wako unouya agere pamusoro pemhuru yembongoro. Vadzidzi vake havana kunzwisisa izvozvi pakutanga, asi Jesu akati akudzwa, vakazorangarira kuti izvozvo zvakanga zvanyorwa pamusoro pake, uye kuti vakanga vamuitira izvozvo. Zvino vanhu vazhinji vaiva naye pakudana kwake Razaro kuti abve mubwiro nokumumutsa kuvakafa vakapupura. Saka vazhinji vakamuchingamidzawo, nokuti vakanga vanzwa kuti aita chiratidzo ichochi. Ipapo vaFarisi vakataurana vachiti, munoona henyu kuti hamugoni kuita chinhu, tarirai nyika yose yamutevera. Zvino kwaiva nevamwe vaGiriki pakati pavakanga vakwira kumutambo kundonamata. Ivo vakauya kuna Firipo weBhetisaidha reGarirea vakakumbira kwaari vachiti, Ishe,
tinoda kuona Jesu. Filipo akaenda akandoudza Andreas. Andreas akaenda napo vakandoudza Jesu. Jesu akavapindura akati, nguva yasvika kuti mwanakomana womunhu akudzwe. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana tsanga yezviyo ikasawira muvhu ikafa, ichagara iri yoga. Asi kana ikafa, inobereka zvibereko zvizhinji. Unoda upenyu hwake ucharashikirwa nawo, nounovenga upenyu hwake panyika ino uchahuchengeta kuupenyu husingaperi. Kana munhu achindishumira, ngaanditevere, nepandinenge ndiri nomuranda wangu uchavapowo. Kana munhu achindishumira, Baba vachamukudza. Zvino mweya wangu unomanikidzwa. Ndichatiko? Aba, ndiponesei panguva ino. Asi ndizvo zvandawira panguva ino. Baba, kudzai zita renyu. Ipapo inzwi rakauya richibva kudenga richiti, ndatorikudza, ndicharikudzazve. Zvino vanhu vazhinji vakanga vamirepo vachizvinzwa vakati, kwatinhira. Vamwe vakati, mutumwa wataura naye. Jesu akapindura akati, inzwi iri harina kuuya nokuda kwangu, asi nokuda kwenyu. Zvino kutongwa kunyika ino kwavapo. Zvino muchinda wenyika ino uchadzingwa. Neni kana ndasimudzwa panyika, ndichakwevera vose kwandiri. Wakareva izvozvi achiratidza kufa kwaaizofa nako. Zvino vanhu vazhinji vakamupindura vakati, isu takanzwa pamurayiro kuti Kristu uchagara nokusingaperi. Zvino moreva seiko imi kuti mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwa? Uyu mwanakomana womunhu ndianiko? Ipapo Jesu akati kwavari, chiedza chichipo pakati penyu chinguva chiduku. Fambai muchine chiedza, kuti murege kukundwa nerima. Unofamba murima haazivi kwaanoenda. Muchine chiedza, tendai kuchiedza, mugoitwa vana vechiedza. Jesu wakareva izvozvi akabva akazvivanza kwaari. Zvino kunyangwe akanga aita zviratidzo zvizhinji zvakadaro pamberi pavo, havana kutenda kwaari. Kuti shoko romuprofita Isaya riitike rakareva achiti, Ishe ndianiko akatenda chavakanzwa kwatiri? Noruoko rwaShe rwakaratidzwa kunaaniko? Saka vakanga vasingagone kutenda, nokuti Isaya wakatizve, wakapofumadza meso avo, akaomesa mwoyo yavo, kuti varege kuona nemeso avo, nokunzwisisa nomwoyo yavo, vadzoke ndivaporese. Isaya wakareva izvozvi, nokuti wakavona kubwinya kwake, akamureva iye. Asi kunyange zvakadaro, vazhinji vavabati vavakatenda kwaari, asi vakanga vasingamureurure nokuda kwavaFarisi, kuti varege kubudiswa musinagoge, nokuti vakanga vachida kukudzwa nevanhu kupfuura kukudzwa naMwari. Zvino Jesu akadana akati, unotenda kwandiri? Haatendi kwandiri, asi kuno wakandituma. Unondiona, unoona wakandituma. Ini ndakauya munyika ndiri chiedza, kuti ani nani unotenda kwandiri arege kugara murima. Kana munhu achinzwa mashoko angu akaachengeta, handingamutonge ini, nokuti handina kuuya kuzotonga nyika, asi kuti ndiponese nyika. Unondiramba asingagara mashoko angu, uno mumwe unomutonga. Shoko randakareva ndiro richanezuva rokupedzisira, nokuti handina kureva pachangu, asi Baba vakandituma ndivo vakandipa murayiro, zvandichareva nezvandicataura. Ndinoziva kuti murayiro wavo ndihwo upenyu husingaperi. Naizvozvo ndinotaura sezvandakaudzwa naBaba. Chapter 13. Zvino mutambo wePasika usati wasvika, Jesu akaziva kuti nguva yake yasvika kuti abve munyika ino aende kuna Baba. Zvaakanga aida vanhu vake vaiva munyika wakavada kusvikira pakuguma. Zvino vakati vorayira dhiabhorosi atoisa mumwe wemaJudhasi Iskarioti mwanakomana waSimoni kuti amupandukire. Jesu achiziva kuti Baba vakamupa zvinhu zvose mumaoko ake, uye kuti wakabva kuna Mwari, uye kuti unoenda kuna Mwari, akasimuka pakurayira, akabvisa nguo dzake, akatora mucheka akazvisunga chiuno. Zvino akadira mvura mumudziyo, akatanga kushambidza tsoka dzevadzidzi vake, akadzipisika nomucheka waakanga akazvisunga nawo. Akasvika kuna Simoni Petro, iye akati kwaari, Ishe, imi moshambidza tsoka dzangu kani? Jesu akapindura akati kwaari, chandinoita hauzivi zvino, asi uchazvinzwisisa pashure. Petro akati kwaari, hamungatongoshambidzi tsoka dzangu nokusingaperi. Jesu akamupindura akati, kana handisingakushambidzi, hauno mugove mandini. Simoni Petro akati kwaari, dzirege kuva tsoka dzangu dzoga, asi maoko angu nomusoro wanguwo. Jesu akati kwaari, wakashambidza wose,
unofanira koga kuti ushambidzwe tsoka dzake. Zvinowanaka kwazvo, imi makanaka asi hamuzi mose. Nokuti wakanga achiziva uyo waizomupandukira, saka akati hamuna kunaka mose. Zvino wakati asha tsoka dzavo, akatora nguo dzake akagarazve akati kwavari, munoziva zvandakakuitirai here? Munondiidza mudzidzisi uye Ishe, munoreva zvakanaka nokuti ndini iye. Zvino kana ini Ishe nomudzidzisi ndakashambidza tsoka dzenyu, nemimwe munofanira kushambidzana tsoka dzenyu. Ndakakuratidzai makwara kuti muite imi sezvandakakurayirai ini. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, muranda haazi mukuru kuna she wake, uye wakatumwa mukuru kuno wakamutuma. Kana muchizviziva izvi, makaropafadzwa kana muchizviita. Handirevi imi mose, ini ndinoziva avo vandakasanangura, asi kuti rugwaro ruitike runoti, unodya chingwa changu, wakandisimudzira chitsitsinho changu. Kubva zvino ndinokuudza zvaitika kuti